Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Nasi uri musi weSaturday tatitinge tichikupakurirai zvimwe zvirongwa. Ndinokumbira likes angu nekukupakurirai chirongwa chemasecrets nemaconfessions on a Saturday kudai. Sezvandakataura ndikati kune avo vanoenda kumaDuke and Slay kumapati, you can bring your confessions. Pane vamwe vahanzvadzi avo vakauya neconfession yavo. Kune vanenge vachikwanisa zvekare kuuya kunyangwe nemavideos zvavanenge vakaona zvichiitika zvakavashamisa. You can also bring them, then we can post them panapa. You can send them even through our Facebook. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbira kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zita rangu muchanditi Tariro T, not my real name. Musazoshare profile kana kuti mapictures angu awo andakutumidzirai. Ndini uyo the first time around patakaenda to this Duke and Slay, but aina kuita hayo mukurumbira. Ndakango invitewa ne this other friend of mine, then I went there. So after I had gone ku Duke and Slay, vanhu vava kuti ndakaromba. Ndiri mudzimai, ndine makore 31 years kuberekwa. I am a Zimbabwean woman, ndiri kurarama ndiri munomu munyika yevatorwa kuno kumiri kwemakungwa. Nyaya yangu yandokunza pano mukoma ndeyekuti ndiri kutsvaka vanhu vanokwanisawo kundibatsira nekuti kumhuri kuri kufiwa too bad. Neniwo ndiri kunamata, but even ndikanamata handina mhinduro yandiri kuwana. I never planned kuti zvinhu zvakadai zvinge zvichizoitika. 3 years ago, my marriage broke me. Murume wangu akatanga kundichita whilst I was pregnant. Haana kundichita ka1, but many times. Apa ainge achindichita futi nemukadzi wandainge ndichiziva wandinoziva. Pandakamubvunza akaramba akatondirova akati ainge ari mahormones angu, and I was too emotional because painge pasina evidence chaiyo, ndaingona movement ake. So when I found out that betrayal, it killed me. Ndakagara hangu mu marriage just for my kids, but moyo wangu wainge wava kutorwadza. Ndo pandakatanga kuita problem ye high blood pressure. Ndainge ndisingachagoni kurara, ndainge ndisingachagoni kana kuita anything. I felt so empty. Saka mukuzonotaurawo nevamwe, I have this other friend of mine uyo wandaigara ndichingoudza maproblems ose awo andainge ndichisangana nawo. That was when paakazonditumidzira a flyer pa WhatsApp. So it was a Duke and Slay yainge ichazoitirwa muLondon. It was not even a big event, no celebrity, nothing, just women that were going to enjoy their time. Saka ndakatotengawo dhuku rangu, like the dress code was white and brown, and then I went there. Ndasvikako, my friend was not there, even though she had promised me kuti she was going to attend after she would have finished what she was doing. Saka I was just lonely. At the venue kwainge kusina vanhu vakawanda. There were about 25 women vese vainge vari maZimbabwean, almost my age. Painge paine vamwe vechikuru. So pavakandoona kuti I was just there ndisina kana confidence ndiri ndega, ndo pavakatanga kutaura neni. In fact, pane vakadzi 5 vainge vakagara kwavo vega. They called me, then tikabva tachizotanga kutaura. Saka vakadzi ava nyaya dzavo dzavaitaura dzainge dziine zvekuita nechivanhu, midzimu, kupira. Vainge vatori nebute vachitopira ipapo pavainge vachinwa doro ravo vachitokanda nebute pasi. So since one of the women, I later found out kuti she was an elder at church, this made me to relax even more. After we had exchanged my phone numbers, they then told me kuti ivo vainge vaine WhatsApp group ravo, ndikajoina group racho, and
we started meeting for coffee, lunches, small gatherings mudzimba dzedu, and I told them about my problems andainge ndichisangana nawo. Nekuda kwekuti ndiri mutsvuku sezvamuri kuona pama pictures, vakati ndainge ndiine manjuzu ainge ari pandiri. Manjuzu awa ndiwo ainge achikonzeresa kuti murume wangu ainge achindisema because ainge asina kusumiwa kuti mwana ava kuroorwa. So they started teaching me about vadzimu, manjuzu, and not in a way that I had heard zvemanjuzu nevadzimu before, because kuchurch takangokura tichingonzi vadzimu they are not our dead relatives but mademoni. Saka pavainge vachindidzidzisa zvose izvi, I started to see kuti it was the truth. Ndainge ndiine manjuzu avo ainge ari pandiri, avo ainge achikonzeresa kuti ndisakwanisa kugara nemurume wangu zvakanaka. So this is how it all started. Vakandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga zai. Ndakabva ndachizotenga zai ndikanzi ndinge ndichizorara ndakarisa pasi pembedha. Zvainge zvichazondibatsira kuti manjuzu ange achizondirotesa zvose izvo zvaifanira kuti zvinge zvichizoitika. Saka ndakabva ndachizoita saizvozvo. Usiku hwacho ndakarota ndainge ndiri padhuze nerwizi ndiine vanhu vakawanda, vose vainge vakapfeka zvinhu zvewhite. Ndainge ndiine machira andainge ndiinawo esky blue uye zvekare neegold. Saka painge paine bira rainge richiitika, ndini ndainge ndichiitirwa bira racho iroro. I then told them the next day and they celebrated. Vakabva vachizoti zai iroro ndaifanira kuti ndinge ndichizoti ndichifamba in a crowded place ndobva ndachizoridonedza pasi, ende andaifanira kuti ndinge ndichizotarisa back ndokubva ndachizoita saizvozvo, kuri kusiya hope dziya neminyama. So then we started planning, handina kunge ndakaziva kuti zvandainge ndava kuda kuita hazviitwi, kuti unoitirwa bira nevatorwa hama dzako dzisipo, zvinhu izvozvo hazviitwi. Saka mukoma ndakabva ndachizotanga kutengeswa machira. Vakatondiudza munhu anosuplya munomu muUK, variko vanosuplya bute uye zvekare machira akasiyana siyana anoshandisiwa nevanhu vanoita zvemidzimu. Saka ndakabva ndachizotenga angu anoenderanawo nemunhu anosvikirwawo nemanjuzu. Handina chandainge ndichiziva, information yose yandainge ndiinayo ndivo vainge vachiita zvokundiudzira zvekuita. Saka ndakatoona sekunge zvainge zvava kutobatsira, because murume wangu akazononetsana nemukadzi uya and the husband found out. Saka vainge vava kunetsana. Saka ndainge ndakanzi murume ndinofanira kuti ndige ndichimupikira zvakaipa, kuitira kuti zvakaipa zvoga zvinge zvichiitika muupenyu hwake. Saka ndainge ndakamupikira kuti ange achizoita munyama. Akaita accident ndobva achizombotyoka gumbo, akaita nguva yakareba asingaende kubasa. Ndikati ndoda kuona zvino kuti ure rako richaramba richikuda here, kana kuri kunzi unenge wava kusaenda kubasa. Zvechokwadi relationship yavo yakazodhakwa. Saka nekuda kwezvose izvo zvainge zvichiitika, you start to believe kuti God is working for you, and nemidzimu yako iri kubatsirana nemanjuzu. Saka ndaitomboenda kugungwa ndichitombonotenda Mwari nekuda kwekuti ndainge ndichiona sekunge life yainge yava kutoshanduka. Ndaienda kundiine mazai, ndakapfeka zvinhu zvewhite ndichinonorasa mazai aya mugungwa. Murume wangu akatombogara muchipatara kwenguva yakareba. Saka panguva iyoyo apo paainge ari muchipatara ndipo patakabva tachizoita bira iri takariitira pamba pangu, asi painge pasina kana hama yangu yepedyo. Even though ndiine macousin nemasisters angu, mablood relatives, ndakanzi there was no need yekuti ndinge ndichizovadaidza because they were going to be judgmental. Takazoita bira redu, mudzimu ukatosvitswa. It's like something that happened that I can't explain. Ndakangoona rima zvakazoitika after that,
handizivi kuti chii chakazoitika, but ivo vanoti mudzimu wasekuru vangu vakatotaura ukatotenda ukati maita basa mandibikira doro, tikabva tatonwa doro vanhu vakatodhakwa. Panguva yacho iyoyo tainge tichitoridza masongs embira and we were caught up in a trance. After that zvinhu zvangu zvakatanga kuvhurika mukoma, ndainge ndava kungosangana nema good luck, ndava kutoda kutotanga business kuZim. 2 months after taita bira ndipo pakabva pachizoshaika vamwe vatete ava vakangoshaika. Suddenly she collapsed vari kumaruzeva vachitobika kwava kutodonha, vana kumborwara kana kuita sei. Saka mushure mekunge vatete vashaika, ini handina kukwanisa kuti ndinge ndichiendawo kumusha. 3 months later my cousin's child passed away. Akangobatwa nefever ndokubva achizotoendeswa kuchipatara akashaika. Saka vanhu ndopa vakatanga kutaura manje kuti hazvisi normal. Kana neniwo mufamily group ndainge ndichitotaura ndichitoti this is not normal at all. Semunhu ainge ava kuita zvechivanhu, ndaitokurudzirawo kuti vanhu vange vachifamba. Saka ndainge ndisingazvizivi kuti ndini ndainge ndatopinza dambudziko mumba mumusha. Saka vainge vari kumusha vakabva vachizotanga kufamba, uye zvekare my younger brother akatanga kurota. Saka wopedza airota akabva achizoudza muchembere vakabva vachizondiudzawo, even though ainge akavaudza kuti mama musazovaudza sisi, but sisi vanenge vakabata mushonga wakaipa. Saka iye hope dzaairota ainge achindirota ndichibuda mumvura, ndakabata bvumo ndikanobaya vatete, ndikabaya zvekare nemwana wecousin brother yangu. So mushure mekunge amai vandiudza nyaya iyi, cousin brother yangu akabva ashaika zvekare. That same year akaita accident ndobva afira paspot. After that sekuru hanzvadzi yaamai vakabva vabatwa nestroke vakashaika. Neimwe sister yangu uyo ainge ari kuCanada akangorwara kwenguva pfupi ndokubva achizofa. So pane imwe cousin sister yangu uyo akazoenda kuNigeria. Aenda kuNigeria ndiye akazonoudzwa zvose. Saka akaendawo kuNigeria achida kunamatirwa because mwana wake ainge ava kurwara very serious. Saka aitya kuti wake mwana ndiye ainge ari next. In that very same year, I won't mention the name of that prophet, but vazhinji venyu munotovaziva. Saka aenda kuNigeria ndipo paakabva achizoudzwa kuti ndini ndainge ndakaromba. Akatotanga kutotukana naamai vangu mushure mekunge avaudza achiriko kuNigeria kuti mama kuno kundapiwa prophecy yekuti tari iye ane mishonga yakabata, uye zvekare akarombera pamanjuzu ari kuita zvemamarine spirits. Saka mai vangu nekuda kwekuti mubereki havana kuda kuti vange vachizvibhilivha, vakatukana vachisenderana mavoice notes vachitukana kusvika nyaya yazotanga kutaurwa mufamily group. Ndakashamisika mukoma, ndainge titori kubasa, ndikatobva kubasa ndikadzokera kumba pandakanzwa iye achiti iwewe Tariro uri kunzi naprofeti wakaromba ende uri kuita zvekushandisa mishonga wava kuroya ende une manjuzu auri kushandisa. Saka hana yangu yakarova, ndikati azviziva sei kuti ndava kuita zvemanjuzu. So when they spoke about this, pakabva pachizotoita disunity mufamily. Amai vangu ndivo vakatanga kubuda mugroup, mabrothers angu vakabudawo mugroup nemasisters angu, tikabva tachizogadzira reduo group. So vanhu vakatanga kufamba then vainge vachingobata inini, vaingobvunzwa kuti kudzinza rekwenyu kune munhu anonzi Tariro here, otoshamisika. Even my mom pane kwavakazoenda kune umwe muprofita hanzi Kubudiriro, uyo akangoti vachingosvika vakabva vabvunzwa kuti mwana wenyu anonzi Tariro munovimba naye here, vakati hongu, hanzi muprofita wacho akabva aseka akati ndimi next, muri kuzofa. Saka vanhu vakazotanga kuita go back to sender
vatanga kuita go back to sender kudaro ndipo pandakabva ndachizoendeswa kune imwe n'anga naamai elder vaya iri munomu muLondon. Vandiendesa ikoko ndakabva ndachizotengeswa machira avo manje ari kukonzeresa kuti vanhu varambe vachingofa mumhuri. Saka ndakatengeswa micheka yered uye zvekare ndikatengeswa zvimwe zvuma nekatsvimbo asi kane bakatwa mukati. Ndakatengeswa hari uye nenyanga yandakapiwa yandakanzi ndinopota ndichiisa mukaka mukati mayo, ndikanzi ndige ndichisonesa zvekare gemens iro randinofanira kuti ndinge ndichipfeka apo kana ndonamata. Apa ndakakurirawo muPentecostal church ndisingadi kutaura hangu nezita. Okay, it's fine. Kunoku ndinoenda kuforward in faith, but pandainge ndiri kuZim taienda kuAFM haungambofi wakabeliever kuti zvose zvandiri kutaura izvi each and every Sunday ndinotoenda kuchurch, even though ndainge ndava nezvinhu zvose izvi. I just want people to be careful kuti kune dzimwe nzvimbo dzekuti as a Christian you are not supposed to go there, nekuti kunenge kutori nezveko mweya yenzvimbo inenge ichitokontrola zvinhu zvinenge zvichiitika panguva iyoyo, ende iwewe unongozviudza kuti tiri kungofara, but the deeper that you go unozokumisidzira wava kutonzi wakaromba. Saka ndiine zvinhu zvose izvi mumba ndainge ndichizviwandisa ndisingadi kuti murume wangu ange achizviona, saka zvaigara mugaraji mune rimwe zicardbox. Saka ndaiwanzo kuti murume kana akabuda then ndobva ndatowaridza machira angu, ndobva ndatora nenyanga kana kuti gona racho ndobva ndachizodira mukaka mariri. Apa ndinenge ndichisvuta fodya uye zvekare ndichipira ndichideketerera. Apa ndainge ndava kudeketerera zvakaipa chete kune vose avo vainge vava kufamba vachidzibata nyaya dzekuti ndine mishonga yandiri kushandisa. Saka ndainge ndichiti uku ndiri kunamata, uku ndiri kupira, kuchechi ndiri kuenda. Nerimwe zuva pane vamwe pastor avo vakazoparidza vakaita sekunge vainge vakatonanga inini ndichibva kuchurch. I guess that it was out of fear I panicked, then ndikabva ndachizopisa zvinhu zvose. Ndakaenda kugungwa ndikabva ndachizonorasa hari zvekare nenyanga iya ndikangonozvirasa mugungwa. 3 years later vanhu vachiri kufa muKomanashi, ende mukufamba vari kungoudzwa kuti mumhuri mune munhu anonzi Tari ndiye akaromba, ndiye ane chikwambo. Saka upenyu hwacho hwava kurwadza uko. Kunyange amai vangu vakatondibloka, ndiri kunzi ndakaromba uye zvekare ndiri kunzi chikwambo changu icho chinorarama neropa. Handina kupfuma ini, I'm just living a normal life. Nditoriwo nezvikwereti zvandakatotarisana nazvo. Dai ndainge ndakaromba ndikadai ndakatobhadhara vanhu mari dzavo nechekare. Vanhu vose muKomanashi, most of the people vanoziva nyaya iyi havachataure neni, and some of my relatives kana my cousins ari kunoku, they blocked me, they avoid my calls, and they just pretend as if I do not exist. I am alone mukoma. I am living in fear because ndinenge ndichingorota zvimwe zvinhu zvinotyisa. Vakadzi vaya mukoma vakazotondiburitsa mugrupu ravo mushure mekunge ndavaudza kuti ndine nyoka iyo yandiri kungopota ndichingoona iri mupassage. Saka vakangotanga kungondikutsanira vachiti kwandiri, maybe une kumwe kwawakazoenda. Ndikati kupi kwandakaenda? Ivo vanenge vachiti hanzi ndine mimwe mishonga yandakazopiwa yekuromba, nekuti izvo zvavakandibatsira kuti ndige ndichiita. Vakati kupira hakusi kuromba, unofanira kuti unge uchitaura chokwadi kuti hauna here imwe n'anga yawakazodhila nayo after taita bira. So vakabva vachizondibvisa mugroup. I now have high blood pressure. Every time phone yangu kana ikangoringa I expect nothing but bad news, nekuti ndinenge ndichitya kuti zvimwe kuda amai vangu vanenge vasangana neproblem.
handina kumbogara ndakafungidzira kuti ndo zvazvichazova izvi. Kungoenda kuDuke and Slay kwandakaita I never knew kuti ndichazogumisidzira ndava kuita zvemanjuzu, but it happened so fast. And kuna umwe munhu anenge asati asangana nazvo, you will never understand, and I know that you won't understand kuti izvi zvekuenda kumaDuke and Slay apa uri mutendi uchinamata, those things they don't mix. Ikoko unonosangana nevamwe vanhu vanenge vatori neenergy yavo, and they will be so seductive mune zvose zvavanenge vachitaura nekuita, because zvakatombofamba mukoma ende ndaitomborota hope dzinonakidza ndichitoswima nehove titori mugungwa. But guess what, at the end of the day mukoma ndava kunzi ndakaromba. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava zvakangooma hazvo vedu we, ivo vari kuti maybe ndakarasirirwa kana kuti ndakadhila nemasatanist, ndokusaka vava kusada kundibatsira, because hanzi kana ng'anga yacho yekuMalawi haichataure neni kubva zvavakaburitswa mugroup. Kana kuri kunzwo unenge wakambobetserwa ikoko kuna na UK, then zvinhu zvako zvikabva zvachizotongomira kutofamba, you can come to my inbox and you can share with me your own side of the story. Regedzei tibatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 36 years kuberekwa. Ndine bundu riri pamwoyo, ndingatoti ironda, because ndine umwe murume uyo akati aunganidza mari ainge achida kutenga motikari. Tainge tichishanda tose papurazi rimwe chete, saka akaunganidza mari yake ndokubva achizongondiudza sezvo ndainge ndava nemotikari panguva yacho iyoyo. Akabva achizoti kwandiri, ndoda kuti ndinge ndichitsvaka motikari, but ndinoda motikari wo yekuti kana ndoenda kumusha haizofi muroad. Saka ndakabva ndachizoti hapana problem, zvandichaita pururu ndezvekuti ndichataura nevamwe vanhu avo vandinoziva. Akabva ati it is okay. Saka ndakabva ndachizoenda kuscrapyard. Ndasvika kuscrapyard ndakanotaura neumwe mudhara uyo ainge achitengesa zvimotikari zvake, but aitota zvekutostripa motikari for maparts. Ndokubva ndamuudza kuti painge paine mhene yandainge ndabata taikwanisa kutoita mari nekutokasika. Ndokubva tachizowirirana paya, ndokubva achizogadzira motikari. Asi motikari yaakagadzira mukomanashi, motikari yainge yakatofa uye zvekare yainge istorina mapepa. It was a deregistered car. Motikari yakati yagadzirwa ndokubva yatomuka, asi yainge ichazongofamba zvekungoti munhu kana ukaitesta kana kuri kunzi ukafamba nayo zvemazuva 2-3 yobva yatoti gojo yototi zii, nekuti chainge chitoriwo chimugweje. Ndakabva ndachizotaura nemudhara uyo ainge achida motikari, ndikamubhilivhisa ndikati mudhara iyi ndo inonzi motikari. Akabva achizoburitsa mari, akatouya nemudzimai wake, ndokubva vachizoona motikari, vakazotenga mota zviya zvechiwaiwai vasina kudzikamisa hana. Saka havana kana kutomboya namakanika, sezvo ainge achitawo zvekudhiraivha mupurazi. Akangotestawo motikari, but hana zvakawanda zvaakatesta. Ndokutongoburitsa mari, ndikatopiwa yangu mari, ndichitopindawo muroad nemhuri yangu. Takatonanga kuZimbabwe. Pamari yandakapiwa yekomisheni yesheya yangu, ndasvika kumba ndakabva ndatenga mombe dzangu 2. Saka ndakazototi ndava munzira ndava kudzoka, foni yangu payakatanga kubata network ndatova muSouth Africa. Ndopandakanzi uri kutsvakwa shamwari, uri kuda kuurawa namudhara name Eden nekuda kwekuti wakamutengesera motikari mugweje. Hatina kuzotosvikako kupurazi, takabva tachizodarikira tikabva tauya kunoku kuPretoria.
mudhara iyeye akazorambana, ndingati akazorambwa nemukadzi nekuda kwekuti akashandisa mari yake yainge iri mari yemasavings neyemukadzi kutenga motikari vachiti vachaendawo nayo motikari kumusha for Christmas. Marriage ikatoparara. Motikari yacho zvinonzi vakangoti vachingobva mulocation umo matainge tavatengesera motikari ndokubva yatongoti zii kutonyarara. Ipapo yangu foni ndainge ndatodzima. Saka ndine bundu mumwoyo mukoma nekuda kwezvandakaita. Ndinoti kana ndikafara kana ndikafunga utsinye hwandakaita mwoyo wangu unotanga kurwadza. I don't know how can I raise money ndinge ndichizomudzosera munhu uyu mari yake yaakaluza, because motikari iyoyo kana kuitengesa handifungi kuti akazoitengesa because yainge istori namapepa. It was a deregistered vehicle, saka yaitova loss kwaari. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section kuitira umwe munhu utsinye. Anzi ndakamutengesa motikari yakafa mahwani. Regidzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai. Hanzi mukoma nashi makadii zvenyu? Ndine mushonga uyo wandakapiwa. Saka mushonga uyo wandakapiwa zvandava kuona mukoma ndezvekuti pose pandinenge ndagara vanhu vanenge vakaroorana vanorambana, uye zvekare ndava nehope dzandinopota ndichirota. Ndinorota ndakamonerwa nenyoka, ende nyoka iyi inenge ichiyamwa mazamu angu, asi nyoka yacho inenge itori nemaziso akaita sekunge emunhu. Face yacho unenge uchiona kuti inyoka, but inenge ine face yakaita semunhu chaiye, ende kanenge kakaita kunge kamwana kadiki. Gogo vangu vasati vafa vakati vainge vachida kuti ndinge ndichivaona. Vabereki vangu vakandiendesa kumusha. Ndakati ndasvika kumusha ndakatorwa nagogo ndokubva vachizoenda neni musango tikakwira mune chimwe chikomo. Tirimo mugomo imomo ndopa vakabva vachizotanga kuvhura pamwe apo pairatidza kuti painge paine zimwena. Ndopa vakabva vachizoburitsa hari yacho mukoma yainge iri yesimbi. Mukati mehari mainge muine chinhu chainge chichifamba ndichingonzwa kushinyira. Vainge vasingadi kuti nditarisemo. Vakabva vachizoburitsa kamuti ako kavakaburitsa kainge kari mukati mehari. Vakabva vachizondipa. Vakanditi izvi ndo zvichazokubatsira muzukuru wangu kana wagara nemurume. Asi kubva ipapo ndainge ndava munhu uya wekuti ndinenge ndichingodanana nevarume vakawanda ende ndisingagoni kuti no, handikudi, ndinongobvuma murume wose. Ende varume vacho avo vandinenge ndichifambidzana navo vanotoita sekunge vanenge vakagarwa, nekuti mapiro acho avanondiita mari, vanenge vachindipa mari zviya zvisitomborika kana normal. Ndichitaura nemi kudai pane umwe murume uyo ari kutondivimbisa kuti ari kuda kuti ange achizondipa mari yake yose yebonus. Nemurume uyu takasangana iro rino gore, takasangana muna July, ende yaingova nyaya yekungotiwo ndikaenda kumba kwake for my sleep over, iye ombouyawo kumba kwangu. Ndakazoti ndaroorwa. I started to notice kuti pose pandinenge ndagara vanhu vanotanga kunetsana. Kunyangwe nditori pamba pevabereki vemurume wangu, vatezvara vangu navamwene vanenge vachitukana vachitorovana, asi kungobvapo chete vanototaurirana. Kunyangwe pandakauya kunoku ndaiti pamba poga pandinenge ndagara vanhu vaitorambana, ende kana vari sevarume avo vanenge vachigarapo vanenge vachitondikumbira bonde. Kana ari semurume wangu handina kumbomupa mupfuwira, but akatombondibata 4 times ndiine zvikomba ndichitoita bonde nechikomba, but zvaanotaura kana kuita hapana. Ndikuda kuti ndinge ndichibetserwa nditsvakirewo n'anga. Ndakanzi sezvo gogo vangu vainge vari muchangani, hanzi iyi mishonga
inoshandiswa nemachangani, saka ndinofanira kutoti ndige ndichibatsirwa nen'anga yechichangani. Handinawo access yekuti ndige ndichikwanisa kuwana n'anga yakadaro inokwanisa kundibetsera. So please mukoma, ndiri kukumbirawo kuti munge muchinditsvakirawo n'anga. Kana iri n'anga inofanira kunge ichibva kuna naChiredzi uko. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedwe. Hanzi ndiri kutsvaka n'anga yechichangani ingava ichibva kuChiredzi. So let us speak with her. Kana muine information munokwanisa kuuya kuinbox kwangu, then mova machizotipa mafone numbers. Pane umwe mudiwa muteereri uyo ainge achiti tipei mafone numbers kune vanenge vachibatsira. You can also write your phone numbers mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.